Kwahinda nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Magwaro anonga akataura kuti munhu anofa pamuti akatukwa. Cursed are them that die either on the cross or on a log or on the tree. Anenge akatukwa. Kureva kuti munhu akanga aiswa pamuchinjikwa aitonzi uyu naMwari hapachisina zvavharana. Kureva kuti Jesu achirembera pamuchinjikwa, vanhu vanonzwisa murayiro vaiti uyu muchinda uyu haana ushe hwaachapinda. Indava aenda pamuti. Kuturikwa pacross kana kuturikwa pamuti ndosaka muchiona kunyange tsika dzechivanhu dzakazozvibata kuti anenge afa achizviuraya musamuchema, musamupinza mumba, endai munomurasa. Kunyange azopa chivanhu chichizonyepa-nyepa, uye handezvokunyepa-nyepa zvatoita zvino. Munhu akanwa mushonga kana kuti akazviuraya vanoti apinde mumba ichokwadi. Vakobva kumochari straight kukuwa ndizvozvo. Nhumbi dzavo futi hadzigoweyo, vanochera zigomba vokanda nhumbi, ndizvo gogo zvinoitwa. Alright, ko imba yake anoita sei? Ko yaanga achigara inopunzwa here? Ko motikari dzinopinzwa here muguwa? Saka chinhu chakazvibata hacho, but ukazochiverifya mushe unoona kuti muchwani koko anotya futi kurasikirwa neupfumi unenge wakashandwa nemunhu. Ndokuti mota tosara tichiona-ona, but aiwa mabhurugu ake machini nezvimwe zvakadaro, kandai mubhiro ndo kamwe kakuvheka tichishona. Asi ndiri kuti pavakanga vachiti munhu anenge azvisungirira pamuti musamupinza mumusha, ngaangoenda kunovigwa. Kunyange kwaIsraeri ndo zvaiitwa. Ani kana ani anenge afa achirembera pamuchinjikwa ainzi akatukwa. Saka Jesus became cursed. Jesu akatotukwa kuenda pamuchinjikwa ipapo, he became cursed. Verengai 2 Korinde chapter 5 tizwe chinoti kudii. Jesu paakaenda pamuchinjikwa, he became a cursed, he became a cursed person. Munozivei ichiputswa? Alright, chiverengai pa21 verse. Ndizvozvo kuti kana imba yedu yenyika tebhaneka richiputswa, tine chakavakwa chinobva kuna Mwari, but nhasi tava kuconcentrata nenyaya yekuti Jesus became a cursed person. He became sin ari padanda. Yes. Jesu akanga asingazive zvivi. He never committed sin. Jesu hapana pakambomira kuchechi ari vanhu vaMwari ndobvumawo handisi mutsvene pamberi paMwari ndobvumawo akararama zviri pure. Yes. He was made to become sin for our sake. Jesu pachake akaitwa iye kuti ave chinhu. Haana kuva munhu akakomita zvivi. He became sin, not sinful. Himself, he became sin, so that we may become the righteous of God. Very good. Kwete kuti tive vakarurama, tive kururama kwa Mwari. Saka Jesu haana kuitwa zvivi, haana kungosenga zvivi chete pavhesi. Vhesi inoburitsa pachena kuti Jesu became sin iye pachake, zvekuti nguva yakanga ari pamuchinjikwa, he became sin. Mwari paaitarisa pamuchinjikwa aiona chini. So Jesus became sin. Achiturikwa padanda parikudza anoenda padanda akatukwa. Jesu akarembera ipapo. He was not the son of God. He became sin. Yes. Kuti isu tive kururama kwani. Ndo pamunonzwa chinzi pamuchinjikwa akarovera murayiro nezvirevo zvavo. Kureva kuti on the cross he became the sacrificial lamb. Akava chipiro. Nyaya dzaJesu mukoma dzakaoma. Ndiye zvese kuna vose. Makabatswa vhesi iyoyo inoti akava zvose kuna vose. Handizvozvo? Makabatswa maitsika. He is everything. Takabaparidza kuti achienda kumuchinjikwa so rinenge riri gwai risina chinhu. Kumuchinjikwa hakudiwa akatadza. Unodiwa gwai risina chinhu. Saka on his way to the cross ilembu isina chayakatadza. Achingosvika pamuchinjikwa obva akandwa zvivi zvese. He becomes sin. Pari kuroverwa chivi pachiri kuroverwa ipapapo. Pari kuda muprista anotora ropa roendwa naro kunosaswa kuti tiregererwe. Anobva ava muprista. Obva amhanya neropa zvakanyorwa paHebheru 10. PaHebheru chapter 9, sorry, not 10. Iverenge imbichana kana pane aripo ipapapo. Tinzwisise Mwari neumwari hwake.
So hakuna munhu anogona kukomprehenda Mwari. Tinokoparidza zvishoma nezvishoma zvatinechikozarirwa naMwari, picha napicha. Hapana munhu anogona kusema kuti ai mandauziva. Zvese ndakuzviziva, hakuna zvakadaro maitika. Chero dai mukatoriverenga rese kubva kuna Genesis kunobuda kuna zvakazarurwa, haufa wakaziva Mwari in full. We only know in part. Toti Mwari nhasi akamboti atoda kumbokuzarira yafanira kumbodzivisa zvinhu 2 or 3 onzi turu mbichana. Hebrews chapter number 9. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru. Ivhesi 11 ndizvozvo. Zvinhu zvakanaka zvaizouya. Akapinda mutebhanekari yakapfuura pakukura. Tebhanekari yakapfuura pakukura napakukwana. Isina kuitwa namaoko ana Solomoni. Kana ana Zerubhabheri. Yakanga isina kuva nezvidhina zvemhovhu. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru. Jesu was not interested neropa remhuru raitwa pamurayiro. Akapinda nei? Asi neropa rake chairo kamwe chete zvikapera. Akapinda neropa rake kamwe chete zvikapera. Panzvimbo tsvene. Ndokutwarira rutsikiro. Saka Jesu anonzi aroverwa ane process yaakaita yekuzotora ropa rake ndobva aenda naro panzvimbo tsvene. Vamasoka Old Testament nekukura kwayo mifananidzo yezvinhu zvakanaka zvaizouya, zvekuti mukaona gwai richinzi Mozisi uya naro kana munhu achinge atadza, nekuti munhu aiti akatadza chivi chisati chiri cherufu ainzi anofanira kuuya nechipiriso chechivi. Ndizvozvo because papa nemhando 2 dzezvivi muOld Testament. We must be very clear. There was a sin of death and sin not unto death. Chivi cherufu ndochekuti hachireururwe chakabatwa naAkani nevamwe vakatadza nezvimwe zvakadaro, unongodzibata ine matombo mutate. Pozoita zvimwe zvivi zvekuti unenge wasviba uenda kumuprista nepfukutirwa njihwa kana gwai uri mupfumi, woenda kuti dzine dzatakaparawo ndauyawo nechipiriso changu. Opinda tebhenekari yanga yakavakwa maitsiga iine outer core paigara vanhu vachiverengerwa murayiro. The Old Testament church yaisaparidzwa yaiva nevainzi vadudziri vemurayiro.